Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakwirirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi mukomana Nashe sematauriro amaita kuti kana kuri kunzi ndikashare story yangu, it means kuti I'll be beginning the healing process yezvese zvandakasangana nazvo. Ine mukomana Nashe nyaya yangu yakamira sekudai. So for quite a long time I've been following your program. This month I'll be turning 43 years old. Saka zvabva zvandipa reason yekuti ndinge ndichikuapproachai ndikupewo nyaya yangu so that you can share with the rest of the world. Maybe ndinokwanisa kupora because maronda andinawo mumwoyo mangu, maronda anorwadza zvisingaiti. Now I am 42, about to turn 43 years old mukoma, but handisati ndava nemwana or any woman wekuti ndinofungidzira kuti paya ndakambosiyawo mwana, kunyangwe mwana wemusango. At this moment I would appreciate kana umwe munhu akangouya kwandiri achindiudza kuti iwewe neni takaita mwana tose. At this very moment ndiri munhu wekuti I am married, but mukadzi wangu wandakaroora, this secret of mine haatomboizivi. Mukomana Nashe, the story that I'm about to share with you inyaya yekuti kutanga kukutaipirai kudai so ndiri kunzwa mwoyo wangu uchitsemuka because I am opening up old wounds, maronda andainge ndichifungidzira kuti akapora kudhara. I'm hoping that by sharing my story one day ndichakwanisa kuzosevawo umwe mwana kuti asazosangana nezvese zvandakasangana nazvo. Zvekare ndinoda kungopawo yambiro especially kuvabereki. Kana kuri kunzi mune munhu anenge achiti ari kuda kukusponserai mwana wenyu paeducation yake kana kuti pakurarama kwake, just be careful, keep your eye on your child. Ende zvekare pese paanomboenda achinogara nemunhu yeye anenge achimupa that sponsorship, paanozodzoka zamai kukweshena mwana iyeye, muone kuti mwana anenge asina kumbobatwa chibharo here. Zvakaitika kwandiri ndezvekuti mukukura kwedu inini nemasiblings angu taingogarawo kumayadi because baba naamai vangu, my father vainge vari garden boy, amai vainge vachishanda mumba. At that time muZimbabwe kumayadi kwainge kuchiri kwakazara varungu, a few black people also vainge vaine dzimba ikoko kumayadi. Murungu uyo ainge achishandirwa nevabereki vangu, even though pamba pake painge paine boy sky, but boy sky iyi yaingogara maturus. I don't know what was the arrangement between him and my parents because all that I knew growing up ndezvekuti taingogara pane imwe imba which was opposite. Pamba pacho painge pachishandwa nevabereki vangu, taigarawo kuboy sky pamba ipapo. Pamba pataigara paiva pamba peumwe teacher, she was a black woman. Vainge vakafirwa nemurume, vainge vaine vana vavo vaviri vose vari vasikana. Then apo nepapo paimbopota pachiuya umwe murungu wavainge vachidanana naye. Saka murungu uyu ndiye ainge ari responsible pakunditengera mauniforms and also kundibhadharira fees. Nguva dzangu zhinji ndaisagara kuboy sky nevabereki vangu nevaning'ina vangu, but ndainge ndichigara kumain house. So vabereki vangu vaisambova concerned about that issue because vaingofungidzira kuti sezvo memu ava vainge vasina mwana mukomana, vainge vachitora inini semwana wavo mukomana because mumain house imomo ndaitova nespare room yangu zvekuti paweek I could actually spend 6 days nichingogara mumain house. Dzimwe nguva ndichitomuka straight ndichitoenda kuchikoro, ndichibva kuchikoro ndichitongonopinda mumain house imomo. But zvaizoitika mukomana Nashe ndezvekuti on other nights taikwanisa kunzi today it is a family night, tinofanira kunge tichiona mamovies, but mamovies acho avaizotirakidza even though I was still young at that time. I can remember kuti vaitirakidza mamovie ekuti kunyangwe nanhasi kuti unzi waona mamovies iwawo uri pamanyarikani aatomboiti, but they will encourage us paya pekuti vanhu vanenge vachikisana mumovie vachitiudza kuti rambai makatarira, don't be shy because these things are very normal. Zvinhu izvi zvaiwanzokuitika paya pavanenge vashanyirwa neboyfriend yavo murungu uya. Now I understand kuti zvese izvi zvavainge vachindiita ndeiya inonzi sexual grooming. The more that they saw kuti we were now comfortable, vaitoti encourage on other nights kuti kana kuri kunzi vanhu mumovie vakakisana vaibva vandi
encourage, and this girl wandainge ndakaenzana naye pamakore kuti titange kuita zvacho zvinenge zvichiitwa mumovie. Sometimes I would refuse, iyewo dzimwe nguva aibva aramba. At that time tainge tichitori mumagrade 6 tava kuda kunopinda magrade 7, ndipo pavakazotanga kuti each time pavanoti it is a family night vaitanga vatipa madrinks, but madrinks awa ainge aine kamwe kafunny taste. Now I know kuti vaitipa madrink anenge akadilutwa nedoro. What they will do is that as we were watching the movie vaizotiudza kuti tichinjane hembe dzatinenge takapfeka. Inini ndaibva ndakumura either kana ndakapfeka short ne t-shirt ndobva ndapfekedzwa dress riya rinenge rakapfekwa nemwana uyu wamem, tobva tanzi titange kuperforma what will be happening in the movie. Dzimwe nguva vaizotopedzera vaisa mamovies aya evanhu vakuru. In those days ainge ari pamakassettes. Sometimes vaikwanisa kuti sarai muchiona mamovie, but what they will do is that vaibva vasiya mamovies aya ebonde. The cassette will be just sitting there on the table out of curiosity, nekuti tenge tichiri vana vadiki taibva tatora that movie tobva taredusa the volume, tobva taisa muVCR, tobva tatanga kuona. But ivo it shows kuti vanenge vachitotiona all the time, because vaizongokaruka vadzoka kudining vobva vati muri kuitei, because on the screen mavideos aya anenge achiplaya. Vobva vati kumurai hembe dzenyu. Apa vanenge vakakubatirai bhandi memi vavo vachiti kana mukasaita ndinokurovai. Isusu out of fear taibva tatanga kutevedzera zvinhu zvose zvatinenge tichiona zvichiitwa nevanhu vanenge vari mumovie. It even got to a point whereby ivo vaizotiita zvekupfugama vobva vabata nhengo yangu vachiimanikidzira kuti inge ichipinda munhengo yemwana wavo. These people what they used to do ndezvekuti nguva dzavanenge vakatichinjanisa hembe dzekupfeka, zvokuti ini ndiye ndakapfekedzwa hembe dzechisikana, mwana wavo musikana vakamupfekedza hembe dzechikomana, vaibva vatanga kutitora mapictures vachiti itai sevanhu vari kumodhela. At that time vaititora mapictures vachishandisa imwe kamera yainzi Kodak. So kamera yavo iyi yaiva netumwe tumaplastic tapes twekuti twaiva nekamwe karoll, whereby if you pull that roll waikwanisa kutoona mapictures acho anenge atorwa at that time, but mapictures acho anenge asiri clear. So zvimaplastic tapes izvi they used to be everywhere in that house, mostly in the room yamem ivavo. So what we used to do ndezvekuti kana ivo vasipo pamba taibva taenda tunovhura rimwe drawer totanga kutarisa mapictures aya avanenge vachititora. Inini nemusikana uyu, because we were so used to each other, dzimwe nguva we used to sneak out of our rooms tobva taenda muroom yemunhu one tobva tatanga kuita zvinhu zvese zvatainge tichidzidziswa kuti tiite. Unfortunately murungu ainge achishandirwa nevabereki vangu akazoshayikirwa nemudzimai wake. Izvi zvakazokonzeresa kuti ange achitengesa imba yake nemabusinesses ake aairana muZimbabwe ndokubva abuda. The direction yaakatora achibuda muZimbabwe I don't know, but munhu wekungoti akangosiya vabereki vangu vatori pastranded. Takambochengetwa for a couple of months tichigara pamba pamemo vaya, but the rent yacho yainge ichidhura. Vabereki vangu vakazodecida kuti tinge tichibuda muHarare tichidzokera zvedu kunogara kumusha. Takati tisati tadzokera kumusha, I remember on this other day ndakadaidzwa namemu vaya vachiti ndakutengera mauniforms aunofanira kunge uchizonopfeka kumusha, because already she had paid, and also ndo vakatoita matransfer letters kubva kuchikoro kwandainge ndichidzidza muHarare vakabva vamatumira kuchikoro kwacho kwandaifanira kuzonodzidza kumusha. Saka pavakandidaidza mubedroom ndakabva ndaona kuti mwana wavo musikana aitova ari busy achiaina maschool uniforms, but I saw kuti mauniforms acho ainge achiainiwa, they were new uniforms and ainge ari echikomana. Ndikabva ndaziva kuti aiva ari mauniforms angu, but pambeta ipapo paiva nekamwe kadish, those small dishes anogezerwa maoko nevanhu, kaplastic dish kainge kari kadiki diki. Mukati momo mainge muine midzi nezvimwe zvinhu zvainge zvakasiyana siyana. Saka aiti kana akaaina amai vacho vaibva vanyika maoko avo obva vazunza mvura yayo pamauniforms obva angoramba achingoaina. After vapedza ndokubva vanditi chitora mauniforms ako upfeke. Pandakapfeka mauniforms aya ndakabva ndanzwa kuti ainhuhwa zvisingaiti, aitonhuhwa mishonga. Out of excitement iya inoitwa nemwana mudiki kana atengerwa zvinhu zvinyo
manyowani. Ndakada kubuda mubedroom mamem ava ndichimhanya so that I can go and show my parents kuti mem vanditengera maschool uniforms manyowani, because vainge vatenga mapair maviri kubva kumasocks kusvika kumablazer. Zvinhu zvacho zvainge zvingori in 2 vakabva vandikumurisa uniform iyoyo yainge ichinhuhwa mushonga ndokubva vanditi chipfeka iyi. Ndakabva ndapfeka iyaya yainge isinganhuhwi ndokubva vati handei tinovarakidza uniform yako inyowani. Saka ndozvavaita most of the times kana ndikati ndoda kumboenda kunoona vabereki vangu, even though tainge tichigara in the same yard, vaibva vati handei tese. Takabva tadzika inini nevana vavo naivo tikabva taenda kuboys kai kuya but hatina kumbosvika tikagara kwenguva refu because vakangosvika kuya ndokubva vangorakidza vabereki vangu matransfer letters and also ndokubva vavarakidza maschool uniforms ndokubva vatoti regai mukomana adzokere anochinja uniform yake. Kunze kwainge kwava kutovira ndokubva tadzokera kuya. Takati tichinopinda mumba vakabva vati uya kuno ndokubva vaenda neni kubedroom kuya vakabva vandibvisa uniform yaya ndokubva vandipfekedza uniform imwe yaya yainge ichinhuhwa mushonga. Mukomanashi ndo uniform yandakarara ndakapfeka for 2 nights. Each and every night taiti kana tava kunorara vaibva vanditi uya kuno, vobva vandibvisa hembe dzandinenge ndakapfeka vobva vandipfekedza uniform iyoyo yainge ichinhuhwa mushonga. So patakazotama tichienda kumusha, ivo mem ava vainge vakatengera baba vangu mapostal stamps vachiti kana kuri kunzi mukomana akazoda anything munonyora tsamba mobva maipostera kuno kuHarare, inini I'll find a way yekuti ndinge ndichikutumitsirai zvese zvaanenge achida concerning his school. But ndakati ndichinotanga kupinda muclass ndaiti kana teacher achinyora paboard zvakangotanga little by little bit ndaiona sekunge mavara aainyora paboard aita sekunge ari kuyeredzwa nerukova, zvekuti mavara ose aiungana on one side of the board obva atanga kuita sekunge ari murukova achiyeredzwa obva anodisappear on the other side of the board. Ndaiti kana ndikaramba ndakatarisisa mavara iwawo ndaibva ndatanga kutemwa neumwe musoro sekunge munhu ari kutemwa nedemo mumusoro. Sometimes ndaikwanisa kuti kana ndakatarisa kuboard by the time yekuti tinenge tichikopera manotes anenge akanyorwa kuboard ndaingoona rima ndongoramba ndakatarisa. But pandainge ndichiri kuHarare ndaiva munhu wekuti ndaigona zvisingaiti, but ndichingonopinda muclassroom yekumusha ndakabva ndangoita chiutsi. Ndaiti kunyange ndikapiwa bhuku kunzi ndinyore ndaitadza kunyora kana zita rangu ende musoro waibva watanga kunditema waityisa. Vabereki vangu vakatombozama kunyorera mem ava tsamba dzakawandisisa kusvika mapost stamp iwawo asvika pakopera, but mem havana kana kumbogara varesponda at all. That was the last communication yavakangoita nevabereki vangu the day ratakabva pamba pavo. Ininiwo pandakaona kuti there was no hope for me panhau dzechikoro ndakabva ndangoramwa zvechikoro, but chikoro ichi chainge chichiona kuti ndiri munhu wekuti ndaigona bhora zvisingaiti. Saka dzimwe nguva kunyange ndaisaenda kuchikoro ndaingodaidzwa panguva dziya dzekuti inenge iri season yebhora, but kubhora ikoko mukoma ndiko kwandakazotokuvara ende ndiko kwandinofungidzira kuti ndiko kwakabva problem iyi yekuti handikwanise kumitisa munhukadzi, because zvakaitika ndezvekuti the more yandairamba ndichitamba bhora ndaitotorwa nemamwe mateams ekuti ndaitotamba nevanhu vakuru tichifamba tichienda mumavillages ainge akasiyana-siyana tichiita zvaizvo zvekubhecherana. Saka takazoti tahwina imwe match yatainge takabhecherana ndokubva ndanyora tsamba yangu ndikabva ndaenda pamabhazi ndikabva ndakumbira driver webhazi kuti kana akasvika kuHarare azonondiposterawo tsamba iyoyo paadress yandainge ndakanyora, because I was asking kuti memu vaya kana zvichibvira vange vachinditengerawo kit yese yebhora. Tsamba yaya ikabva yaenda nadriver but I never got any reply back. The only thing chakazoitika ndechekuti we were supposed to go kuma-provincial tournaments and inini ndainge ndaselectwawo kuti I was supposed kuti ndinge ndiri the team captain yeprovince yedu kuno kwatinobva. Takati tiri mubhazi tichienda kwacho kwataifanira kunoita tournament, munhu wese since we were traveling at night everyone was fast asleep including me. Inini ndakazotoita zvekutopepuka nekuvhunduka because driver akangoita an emergency stop, saka ndakatosimudza musoro thinking kuti we were having an accident, but pandakatarisa around ndakabva ndaona kuti munhu wese ainge akagara panext neni was fast asleep. Saka zvakandinetsa kuti kochi chakonzeresa kuti driver aite an emergency stop and why mubhazi rose ndini ndainge ndangopepuka. Pandakadongorera kuti ndione
ndione kuti chii chainge chichiitika kumberi. Ndakabva ndaona kuti driver ainge akamira paya pekuti unokwanisa kuvhura passenger door and airakidza kuti kunze kune munhu waainge achitaurana naye. Vakati vapedza kutaura, iye akabva ajamba ndokubva adzokera kusiti rake reudriver ndokubva adirecta munhu ainge ari panze pacho pandainge ndakagara. Ndakaona kuti munhu akapinda mubhazi vainge vari memu vaya, but vainge vakaita kushenuruka bhodhi yose apa vasina kupfeka. Vakabva vafambisa vachiuya pacho pandainge ndakagara ndokubva vatanga kundirova, but kundirova kwavaiita vaindirova pamabhora pangu apa nepanhengo yangu. Vaita zvokundirova nedanda vachiita sekunge munhu ari kutswanya-tswanya mabhora angu. Ndokubva ndatopepuka ndichiridza mhere zvekuti munhu wese akashamisika kuti ko chii changa chaitika kwandiri. Takazoti tasvika kutournament kuya the very first match handina kana kukwanisa kutamba more than 5 minutes because pane umwe akazongoshuta bhora akandinanga. Bhora riya rikabva ranorova pamabhora pangu zvekuti ndakanzwa sekunge rainge ratoputitsa mabhora angu. Ndakambozama kushingirira kusvika ndazongodonha because the pain was just too much. Ndakambogara panze mbichana, but coach akazouya pandainge ndakarara akandiudza kuti panapa pane mascouts ebhora, ukangoluza this opportunity ziva kuti ucharamba uchingotamba bhora remamani game kusvika wazoita injury. Saka ndakazongomanikidzira ndikapinda mugame, but game rangu rainge ratotsikira. From that tournament going onwards handina kana kuzomboda zvekutamba bhora. The challenge that I am now facing ndiye kuti mabhora angu awa dzimwe nguva anokwanisa kumborembera zviya zviri abnormal zvekuti kana ukatarisa size yenhengo yangu nezvinenge zvakaita mabhora angu unobva watoona kuti zvinhu izvi zviri abnormal. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungomuka pasina kana chinhu, but ndinenge ndichimanzwa kuti amuvha akaenda mudumbu, but ukabata chisaga chacho unoona kuti panenge pasina anything at all. This embarrasses me each and every time mudzimai wangu paanondibata kumabhora uku kuti anonzwa kuti muchisaga munenge musina kana anything, and the more yaanondiquestiona kuti can this be the reason yekuti tiri kutadza kuita mwana. Ini nemudzimai wangu takazoenda kuchipatara ndikabva ndaitwa sperm count, zvikabva zvanzi the result yainge yabuda ichirakidza kuti I am above average, zvinorakidza kuti ndinokwanisa kutomitisa munhukadzi, but nhumbu mukomana inotoramba kutobata zvachose no matter how hard we try, me and my wife. Ininiwo kuti ndinge ndichimubudira pachena ndinonzwa kunyara, and also the humiliation yandakaitwa namemu ava neboyfriend yavo yekuti vaipota vachindipfekedza mapendi emwana wavo musikana and also madresses. There were times yekuti ndaiti ndichienda kuchikoro ndobva ndapiwa bhurugwa remwana wavo musikana kuti enda wakaripfeka. So it caused so much humiliation kuti ndikwanise kuudza mukadzi wangu kuti this is what I went through. Ndinonzwa ndichinyara, and also the embarrassment yekuti handikwanise kumumitisa inobva yaita double. In the past ndiri munhu wekutoti ndakatombo approachawo someone ainge achiita zvecounseling services, but she was a woman. Unfortunately munhu uyu ndainge ndisingazivi kuti she wanted to be someone wekuti she would be dominating over me. Zvakabva zvabring back those memories yekuti memu vaya vaindiita dominate over in each and every conversation yandainge ndichida kuita navo. That was exactly what this therapist was doing to me. Kana ndikamuudza kuti izvi ndo zvinhu zvakandikonzeresa pain, iye aibva andiudza kuti izvozvo it doesn't matter at all, what we need to do is this and this and this. Saka zvakabva zvaita kuti ndive munhu wekuti I cannot go for therapy sessions at all. Kuti ndinge ndichiapproacha umwe munhurume ndichimuudza maproblems angu ndinonzwa ndichinyara. On the other hand kuti ndinge ndichiudza mudzimai wangu ndinonzwa zvekare ndichinyara kuti maybe achatanga kuzondijaja kuti this is the reason why I cannot ever have a child with this man, obva angondisiya ndakadaro. Vedare, that was a message yandakasenderwa ichibva kuna mukoma vedu ava. After spending the whole day ndichitaura navo ndipo pavakazondinyorera the story of his life. So I am asking you kuti tinge tichivapawo counseling services in the comment section. And also this was the reason why I could only upload one episode
yesterday because ndenge ndichitaura navo. Seyambiro yamukoma vedu ava, hanzi munhu uyo ari close kwauri ndiye munhu wekuti anokwanisa kubata mwana wako Chibharo. Saka kana tiine vana and also mucommunity kana muine vana vekuti munenge muchifungidzira kuti there is something strange that is going on pamwana iyeye, please let us quickly report that matter to the police. Vedare tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.